Hi guys, welcome to T-Fafals TV. We are back again with the latest breaking news. As you all know, nezuro pakataurwa presidential elections zvikanzi ED ndiye a winner, of which today Chamisa aitawo yake inonzi press conference achidedzera kuti hapana zvakadaro, we don't recognize ED as a president of Zimbabwe. Tisu vana president, tisu president of all the people. Nemunongoziva mega Chamisa vanhu vari kudedzera kuti ngaapinde mukomana, vazukuru vambuya nehanda vese vari kudedzera kuti ngaapinde mukomana. As you all know guys, Zeki Priscilla Chikumba ndiye akataura results, asi aitaura muchingomuona kuti munhu anenge akavhunduka, pamwe maybe anovhundutsirwa hatizivi, asi vanhu vanga vaidedzera kuti Zeki neZANU-PF chinhu 1, vanhu ava vanozivana, vanobhadharana. Asi Chamisa today adedzera kuti 5 years yavari kutaura nezvayo iyi havambofi vakaipedza, pane zvatiri kuronga. Handizivi guys kuti munoti kudii, please comment down below mutiudzewo. Vamwe vanhu vakaidedzera kuti ko muri kuti chiko president, tipinde here munzira tiwechi, tipinde here mumastreets umu titoitoye. Vamwe vachidedzera kuti kana muchiti tiite hondo chingotaurai tipinde takabata pfuti dzedu. Saka handizivi guys munoti kudii. Vamwe vanhu vanga vachibvunza kuti ko saka manje president muri kuti tiita sei, munoenda kukoti here? Saka Chamisa hapana zvinhu zvakawanda zvaataura nenyaya yekukoti. Munongoziva mega last time akamborohwa yakadaro, saka yekukoti handifungi kuti ichabudirira. Saka Chamisa angonyarara zvakakarova pasi, asi vanhu havana kufara. Munongoziva mega kana zvikanzi paanaunswa president mukountry, vanhu vanofanira kufara. Asi Zimbabwe yese yakatsamwa, iri kudedzera kuti aiwa taneta nadambudzo, taneta netimu revarakashi, muri kuda kuti tikusapotei tisingadi. Munongoziva mega guys. Saka handizivi, please comment down below mutiudzawo kuti which one is which, because timu revarakashi riri kunzi ndo rapinda richatonga futi for the next 5 years, which means inzara forever. Thank you so much guys.